ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva hongo tiri muManicaland province. Ndoziva kuti vazhinji vakaona signpost chakanzi Chitungwiza clinic vanobva vafungidzira kuti tiri kwaSeke. Aiwa, iyi iChitungwiza yeKWARUSAPE. Naizvozvo muri Zimbabwe kunoku hatina kufambira manake, tafambira imwe nhau zvakare inoshungurudza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kunoku nhasi nhau yatafambira muri Zimbabwe inhau yemurume anonzi akashaika 20 years ago. Ashaika kudaro akavigwa. Naizvozvo mwanakomana wake anova Dr. akazoti aiwa inini baba pandakafamba navo vakanditi mwanangu kana ndafa ndoda kuzovigwa apa. Saka 20 years later baba vachifa, vanhu vakabva vati aiwa tichisina mari yechikafu yekuti tinopa futi vanhu kune musha kumusha kwavo, ngativavigirei kumuploti yavo kunoku. Minda iya yakagariswa vanhu patsva zvakanzi ngatichingovavigai kupi kunoku. Mwana ipapo anga achiri mwana wechikoro azopedza adokta. Ndobva ati baba vangu vakataura kuti vanofanira kuvigirwa padivi pamama. Naizvozvo ndo zvakaita kuti pazove neexhumation, vanhu vachitanga kufukunura vaendese uko. Ipapo ndo paane nyaya manje, nekuti zvakazoonekwa nevanhu vakawanda ndizvo zvatikatyamadza, ndizvo zvaita kuti tipise mafuta tichibva kuguta reHarare tichiuya kuno kuManicaland. Nhasika musi wa1 January chiti makorokoto makuru egoredzva. Ngatiedzei kufamba naro, tifambe mune zvakanaka kusvika tasangana zvakare muna December. Tichisvika munzvimbo tatiregai timbotanga tataura nevagari vemuno. Ziyanaka ndo inotanga kutiudza.com. Tichibva pano, tichibva kukurukura nemurume uyu, taakubva taenda pamba pazvakaitikira. Tinonzwa vagari vepo kuti vanoti chii. Tichipedza izvozvo, tinenge taakuenda kakune vacho vakafukunura munhu, tinzwewo version yavo kuti vanenge vachiti chii. Ndonzi Jeremiah Mauye, ndogara mvillage 27 iri padhuze nepakaitika chiitiko ichi less than 2 km kusvika panext village patakachera tichifukunura munhu uyu. Isu pataichera taitotarisira kuti patichasvika pane munhu taida kutoonawo, since taingonzwa kuti munhu kanga achifa anozosara ngowe maremains mabhonzo, but isi chatakwanisa kuzongoona chakatishamisawo, since munhu akaigwa 20 years ago, igumbezi ranga riripo
kanodzingiswa nhunzi nemvuru wamai. Ndo chinhu chatakanyatsotanga kuona patanga tasvika pane munhu. Nemahandles ebox anga achipo. Box ranga risina chinhu, but mabasa rati mapuranga tushoma shoma kuti tikuisa 1 kg yeshuga twaisa zara. But gumbezi ranga ripo zvokuti kutoriwacha kana kutorifuga izvozvi rinofugika gumbezo. Ndo chimwe chinhu chakanyanyotishamisa. Saitarisira kuti pamwe tichaonawo, but vakuru vangu varipo nzvimbo ino ishe akaramba kuti anoonekwa nehama chete, but chizonzwa anzi munhu anga achitori kuonekera nyama inge ichitoripo, but satina kwanisa kuona apa. Ndo zvatakaona hedu patakachera munhu chifukunura nenzwara idzi dzegumbo rekuraiti. Ndofunga dzanza buda mugumbezi dzanga dzichiripo, mabhonzo acho ndo atakaona chete. Hapana chimwe chatakazoona. Ari mabhonzo. Anga mabhonzo ayo. Twanzwa mabhonzo, but mugumbezi kutakura kwarakaitwa richizoburitswa panze ranga rakarepa munhu wacho. Sainzi munhu anga achitoripo, atina kuona apa. Ukatirambidza. Ndo zvatakaona. Muri kuedza kutsanangura pamusoro penhau yemunhu achangofukunurwa uyu muchakabvuyo. Zveshuwa chakaita sechiratidzo chine simba pakati pedu kuti munhu akanga aigwa almost 20 years ago, but kusumudzwa kwakaitwa achibviswa muvhu, mablankets ake anga achiripo asina kufukutwa. Zvataita kuti vanhu taifunga kuti aitarisira kuti zvaifanira kunge zvichiratidza kuti nguva yapera, asi bhokisi rakadliwa. Asi kana tichitaura mutombo wemunhu kubvira mabve pazasi makumbo aya ndiwo anga akadliwa, asi tichikwidza kudai izwe so kwanga kwakabatana. Achiri kutori nenyama yake. Nyama yake yairagidza hayo kuti yanga inenge yadhirika hayo, asi anga ari kushiri kurema. Saka zvairagidza chimwe chiratidzo kuti munhu akasifa kudhara. Munhu yaiziva here before his death kuti ndichazobviswa here nzvimbo ino. I don't know kuti what sort of power yanga inayo kuti azozvirangarire kuti ndofana kubviswa panzvimbo ino tichienda kune imwe nzvimbo. Amai tadzika kuzasi ndo kwairagidza kuti kwakadi yakadonha, asi takumusoro kunoku inenge yakadonhera nechemukati zvayo. Handiri muri kuona, asi iripo. Saka zvaitova sishamiso kuti munhu uyu akafa 20 years ago kusvika panguva ino akadaro. Zvine chiwanhu chine simba as we go by. Ndinopamhidzira kuti sesuwo wechidiki takawa nemucherechedzo taitofunga kuti munhu kana achinge afa tinowana mabhonzo, asi ipapo pakuburitswa kwemunhu kwava nechiratidzo chekuti kutakurwa kaitwa achibva mubwiro aitorema zvokuti painge paine varume vanokwana 6 vokutakura vachiratidza kuremerwa. Ini zvekuona nyama kuti yakamira zvakati, chatakakwanisa kuona itsoka kuti tsoka yange yaseparate, asi mutumbi wanga wakabatana zvichiratidza kuti mune munhu, asi tsoka ndo dzadzajiwa. Chakatova chishamiso kwatiri pakukura kwatakaita chachiriwo mucherechedzo wataitoda kuziva kuti kana munhu achinge afa pakufukunyura anenge ari sei. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mwana zveshuwa akauya achitaura kuna mbuya wake kuti inini ndichifunga kuda kufukunura baba, asi akatanga akokorodza hama dzese nekumadzisekuru kwese, ndokubva auya nawo pano pamba pangu. Ndokubva ataura iye nhoroondo yake yekuti inini ndiri kuda kuti nditakure baba ndindowaise pane mudzimai wawo. Ndiri kugara ndiri kunetsekana nekuti baba wakanga wakandiudza kuti kana ndikafa munondiisa pamwe chete nemukadzi wangu. Saka mbuya wakati inini ndazvinzwa vachitaurirwa nehama dzawo dzanga dziripo. Mwana ngaaite hake zvaari kuda kuita zvekufukunura, asi inini handigoni kudongorera guwa kairi. Saka wese wakanga wari mumba umo wakazvitenda, wakaombera maoko,
wakati maita zvakanaka mai, kana mati henyu hamudongoreri, asi mwana atore baba wake. Saka zvakaitwa saizvozvo, mwana akaenda kwashe nemaire akandotaura nyaya yake. Ishe nemaire wakati ndazvinzwa, tichaenda kwamambo Makoni waridzi wenyika. Wakazoenda kwamambo Makoni nashe nemaire nemwana. Mambo Makoni wakataura miripo yavo yovanoda kubva kumwana yekuti munhu azonoigwa kechipiri. Ishe nemaire wakati kuti utore baba wako mudunhu mangu, uchandipawo ng'ombe nembudzi nejongwe rehuku nemutete wefodya. Mwana akaita saizvozvo. Kwamambo akabvisa mombe. Ndipo takazoona ishe nemaire wako vachitaura kuti ndakaona mwana achiuya achinditaurira nhoroondo yake. Saka zvinhu zvinowanikwa. Mbuya wakati ndazvinzwa zvomanditaurira ishe, ine handina kuramba kuti mwana asatore baba, asi kuti ndinondodongorera baba, hazvichaitiba kuti ndidongorere kechipiri. Ishe nemaire akati aiwazve, matama akanaka ayo, mbuya, kana musaenda henyu basi tozouya, ini ndichange ndiripo, munhu achifukunurwa ndiripo. Chokwadiwo musi wa21 December, mwana akauya akanotora mapurisa KWARUSAPE ehurumende, akauya nemunhu anova ndiye akazobata magodo emufi kumuisa maanorongedzerwa. Takazoenda kumakuwa, ndofunga kuma 11 o'clock, akatanga kufukunurwa munhu kusvika aoneka paari. Asi ine handina kusvika padhuze. Chandakanzwa, ndakanzwa kuti munhu anga ari mupenyu, zvichireva kuti anga akarongeka, mabhonzo ake anga asina pane rakapesa. Asi kuti nyama yake yanga ichiripo panga pasisina. Akanga achingova mabhonzo akaputirwa mugumbeze. Gumbeze ndo rakanga riri iro chairo raakaigwa naro. Neula neheti yake yeblue yakanga iri mumusoro, yakanga irimo mumusoro. Asi hatitauri kuti bvudzi ranga richimoba. Zvachitogara paskeleton yemunhu. Zvekuti akanga ari munhu akachaungana nyama yake. Ine handina kuzvinzwa. Takangozodaidzwa munhu atoiswa mutende yake yakaburirwa. Ndokubva tangoungana tichiisa munamato kuti munhu aone kuiswa mubhokisi nekumurongedza mumotikari kuti tiende naye kumba kwake. Arongedzwa mubhokisi, akazosimudzwa akaiswa mumota yake. Mwana akanga atenga mota yekutakura baba wake. Number plate yacho yanga yakanyorwa kuti David kumashure uko. Tikasimuka tikambondomira pamba pamai wangu, pamba pamai wemufi. Asi haana kuzopinzwa mumba. Akanzi nachangamire nemaire haafanirwi kupinda zvemumba nekuti akanga abuda mukare. Kwaachandopinda mumba kumba kwake. Tikasimuka tikaenda kumba kwake, ndokwakasvika akapinzwa mumba. Tikarara mumba, vanhu vachiimba kusvika kwaedza. Kukazouya mupristi newe church choir. Zvikaitika izvozvo zvikapera. 3 o'clock takazosimuka nemufi tikaenda kunomuiga pane mukadzi wake. Ndopatakamisa pakataurirwa mwana. Tikazomuka mangwana taakuendawo kunomutsa. Zvichibva zvatopera, ndokubva mwana azondiperekedzawo kuti ndidzoke mai wanga waakurwara kunoku neiro ziflu riri mazuva ano iri. Ndo zvega zvandakaziva, handina kunzwa kuti papa chine nyama ichiripo pamunhu. Yaiwe yawa skeleton. Ndo zvandoziva. Handizivi hangu kuti pane akanatsoona akaurungana nyama yake. Handinganyepe, handina kuzvinzwa. Asi kuti akahorerwa mabhonzo ake, akangoita sezvaanga ari pakuigwa kwake. Asi nyama inoora. Munhu achisara mabhonzo ake akadii? Chero afira padunhu anosara wani, kana akafa akadai anongosara akangoita seizvo. Saka iye sekupetwa kwakanga akaitwa ndo zvaakanga ari mabhonzo ake. Gumbeze rake rakanga riri zvariri richibva muchitoro, rakanga riri nyowani paakarifukidzwa.
neulani heti yake yanga iri musoro yeblue, nekamuti katinoita kekuvhurira kanopiwa vamamai anovhurira mufi kakanga karimo. Jira rake rewaiti fuko ranga akafukwa naro achizoisirwa gumbezeri. Zvazvirimo zvese zvanga zvisina, zvaitoratidza nekala yazvo. Ndo zvandakaonawo nekunzwa izvozvo, nekuti madzimai takanga tiri kure, hatina kusvika papa ine warume wachimubura kunatsoburisa. Takazotoenda atoiswa mutende yake yakaiswa inoiswa mabhonzo iwe. Tikabva kumakuwa naShene Maire tikasvika pamba apo tikamira nguva yakareba. iShene Maire wakazoti ndaakuenda kwaMutare, ndaifanirwa kumuperekedza kumuendesa kumba kwake, asi ndine humwe urongwa kwaMutare. Ndobva iShene Maire wasimuka wachibva waenda, tibva tazosara hedu taakunochengeta munhu kumba kwake. Ini ndiri hanzvadzi yake, ndini first born mumba mavo mehanzvadzi yangu. Iye anoteedzera inini kumashure. Mumashure make mune musikana akaroorwa ari kugweruko. Kozouya wamwe atiri 12 mumba medu, wamwe wakapera futi kufa. Inini ndonzi Blessing Chamnorwa. Mufi akafukunurwa wakanga ari sekuru wangu kwakaberekwa mai wangu. Zvatakaona ndezvekuti mufi uyu anga asina nyama yake, asi chakanga changosara mabhonzo, nekuti mabhonzo ekumakumbo akaita zvekudonha kubva mumagumbezi akanga akaputirwa nawo. Ndo zvatakaonawo zvichibuda achizotakurwa kuenda kumba kwaenda kunozovigirwa. Ndo zvatakangoona. Mainzwa kanyaya iyi mhuri yeZimbabwe ndozviri kutaurwa nehanzvadzi yemufi nyakufukunurwa uyu. Regai tichipedzesera nevakafukunura vatiudzewo vhezheni yavo, sezvo ava vanhu vanga vachitaura vainyanya kurilaya nekuti vakanzwa. Saka regaidzai tinzwe kuti chokwadi chaicho ndechipi. Gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ini ndonzi Weston Murirano, ndogara village 28 kune Maire. Musi wafukunurwa mufi ndakanga ndiripo. Ina handina hangu kuzokwanisa kuona kuti body yange yakamira sei, nekuti ndine zvandada kuita, but ndisi takatochera. But mataurire anoita wakazenga wakwanisa kuona ndeyekuti body inonzi kubva muwest kusvika kumusoro kwakabatana. Ndofunga ndo chete zvandinokwanisa kutaura pa kubatana kokuti mabhonzo ndo akabatana here kuti paive nenyama. Aiwa, paitonzi paiva nenyama zvekutoona kuti munhu ndinhingi. Okay. Ndo matauriro akaita, because pakazenge paungana vanhu vakawandisa, zvokuti chero madzimai echa akaramba kudini, akaramba kutobva pamakuva achiti todaona kuti zvinenge zvakamira sei. Nichandakaona ndechekuti jira riya iri, blanket riya nefuko zvakatobatana zvakadaro. Chakaparara coffin beds, but my handles coffin netumapuranga tushoma tupa coffin ndo chete zvakaparara. But zvimwe zvese zvatoratidza zvakabatana. Zvokuti chero wakasimudza waitoremerwa zvekutongoita sewakatakura munhu achangobva kufa. Waitonzwa kurema kumwe chete. Kurema kwangu kuri kumwe chete. Even wakatobata wakati zvoti umwe akatozopinda kutobatsirana kuti wakwanisa kudini, wakwanisa kubudisa. Saka pakangobuda board vanhu vakabva ungana because munhu wese aida kutoona kuti chii chiri kuitika nekuti zvinenge zvakamira sei. After makore ndofunga anga kutosvika 20 munhu aradzikwa. Ndizvo zvakaitika. Ndichibva tazongobva tichibva tangomuendesa kwaida unoigwa kwacho, kwakataurwa nemwana wacho kumusha kwacho kunogara mwana wacho. Ini ndakazenge ndakumakuwa tichera makuwa, handauzoziva kuti kumba kwasara kuchiitwa body view because ndanda kumakuwa, handauzoziva manje kuti wakazoita body viewing here. Asi angoitika ndechekuti pakangobudiswa body kunoko, uyu Dr. Nyamukachi mwana wemufi
akabva angotowaningina nehanzvadzi yangu yamudini yamuoni because ndiye akatanga kuvhura. Then pawangoenda vanhu vakabva vaungana zvekuti anga rito yakada kuita kakastambedi chaiyo chaiyo. Ndinoitwa pamidza yemabota. Pakaitikawo program yekunzi paifukunurwa munhu panyamukachi. Ndokubva taenda takafukunura zvishuwa. Ini ndine umwe akazopinda kuzotora bhodhi. Tichibva taitora bhodhi ichibuda panze. Tine umwe akanga adeidzwapo ainzi ndiye anoziva zvebasa racho iroro. Asi pamaonera takaita nekusimudza nekubata, bhodhi yairakidza kuti bhodhi yakanga ichiripo zvayo. Asi zvekuzovhurwa nekuzoona akanga auya kuzoita basa racho akuzotitsanangurirawo ini. Akati apa akavhura akaona bhodhi iriyo chaizvo yanga ichiri bhodhi. Asi aitsanangura achiti gumbo 1 ndo rakanga rapera kutsoka kwaro. 1 yekutsoka ndo kwakanga kwapera. Saka nyama yange ichiripo. Ya matsanangurira akandiita inini. Neniwo nemasimudziro nekubata. Mabatire edu zvainyatsorakidza kuti nyama yakanga ichipo. Airema. Airema zvekutorema zvebhodhi chaizvo. Saka uyu akauya naye hapana zvaakataurawo here kuti akashiradza kushamisika kana kuti? Ya ndino chokwadi chekuti pane paakarakidza kushamisika nekuti patakanga tichifukunura ndazopinda kumubatsira. Pane patakasvika panga paine gumbeza. Ndofunga nefuko rinoiswa mukati meboxi jira jena negumbeza racho. Patakasvika ipapo ndakaona kuti iye akaita confusion, haana kuziva kuti akafunga kuti zviri pamusoro pebhokisi. Saka pane paakavhura achifungidzira kuti pabhokisi akabva avhara zvekukasikira. Asi haana kuona hangu kuti chii chakadaro, but kuvhara kwake kwakanga kuine kushamisika kukuru. Ya pakabuda bhodhi zveshuwa vanhu vakamhanya vachida kuuya. Asi bhodhi patakaisimudza takaisa muchibhodhi box. Bhodhi bag. Saka yazobuda panze. Ndine chokwadi chekuti weukama wacho pane washoma wakarakidzwa kutaridza kusanganisira mukomana akanga ine program yacho mwana wemufi. Ndiye akatanga kutaridzwa ndokubva azodeedza waning'ina wake kuti uyaimuone nehanzvadzi. Asi ndine chokwadi chekuti hapana vanhu wakati wandei wakakwanisa kurakidzirwa. Unganyime mpururu. Mushauna yarangero. Mushauna yarangero. Tokumbira kakune mina mdzimire maberekana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Muri Zimbabwe nhau yanga yaichitaurika zuva ranhasi mainzwa. Totanga nezvamanzwa vanhu kupinda mumusha zvavataura, vepamusha zvavataura, vakafukunura zvavataura. Ndizvo zviri kutaurika kuti munhu akavigwa 20 years later anonzi anorema. Chishamiso kaicho. Blanketi richiri nyowani, fuko richiri nyowani, kamuti kaya kanoshandiswa nevaroora kaya kachiripo. Ndo zvishamiso zvatasangana nazvo zuva ranhasi. Nyaya dzinoitika muZimbabwe hadzimbopere kundishamisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa apo isu veDrewmas Media tisingamire tinoendera mberi tichikupaika nyaya dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Andrew Neshamba signing off. Wewerere takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwarare upenyu. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye.
my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga